Amana zvamira sei? Aiwa, zvese boka nhasi mukufara. Tudze zvikuitika ani matumira mari naye uchapuka 1010 aiwa totopedza mita yeuchapu kana ndiri semi ine zvanga zvatondipendera ka ndakutomhanya unotenga ka 10 kg kangu kehuku nesipo yangu saka zvimwe zvekuti ndakutobhokavhawo rimwe game indakutowedzera pakariti kangu kwega mukakashota ndoinwa akadodorwa nkandonwa kaka dori rako ripi unomachi inwa mbatutu saka imeri kuenda mumbatutu kamwe karwenda kamwe kapisi karwenda mumbatutu imwe yobvenda upi unowedzera diti but mbatutu haikurudzirwe unoziva mbatutu inouraya but hapana zvokuita mwana wamene utani handiwapiwa inokwana makotsi here makotsi ndogara mumakotsi here andofanira kugara munhu handa kuti ikamondo rangowedzera kuheni ai iri kuenda kao mbatutu wadi umboiisa kwamakotsi ndoita kumakotsi ndiyogara mumakotsi here ai wanti wati ime renti ime mbatutu ndatinda kamwe ndorangowedzera kumbatutu kurhenda nditi kamwe kane kasara kachenji ndiyo ndokumbatutu kachenji kacho ikaka wadi umbotenga makotsi kachenji kemariku hati mumadzimba mukuita mariko malandroad dzimba dzenyu kuno ma 30 25 20 saka handiri kuzviona medzi dzacho saka hapana chikafu hapana chikafu pane renti nembatutu chete chikafu handitozongopambara pambaro hani mwangu wati ari unotenga chikafu chake kakure chako hai ndikasvika handinyimi ayo mapiwa kamari akafanana mari yakangofanana naya mana saka yoda kukorovhera mumwe naya mana indaka newe ungashayiwa kana katsaona kakadai sokejimbo katsaona ke 1 day aiwa unengoti kavha kuti kuitira apa nhasi muri musofa aiwa heavy stuff aono zvikuonekera baba aiwa handinotenda nembatutu ndakamira because indakuda toimiro zvakatika kwandiri yanga isiripo zvakatika kwandiri zvazvinaomera saka uye masawiri angu aya ndinomboda ndagara ndichivataurira kuti boys ndovaunya kundibatsira wacho yei ndikakutuka zvisingaiti ndapotsa ndaenda but I wonder why achiramba achidaro achikurudzira type yewawa sikukurudzira because watotaura kauti imeri kuna mumbatutu kana kuti supa chiripo ndakuenda kusupa sanyebeka wataura kuti kuna mumbatutu ndakuenda kusupa kuti anditaurira ndakuenda kusupa imwe ndowedzera supa iri right but boys ngatisiyanei nazo hatitokurudzirana zvisiri hazviite urati hairipowa mana ende munospenda mari yenyu zvakanaka aiwa murambe mune mwoyo wakadaro hatiripo ndingokosora tikisvipa tikosora tikisvipa muchipinda muchibuda tikotedza dzose muramba pamwe patonzi hapana mwari ndewe munhu wese tizozo iripowa mana awadi